Makati muri Zimbabwe. Welcome to Zim Reality ITV. Panapa tunoita ngwavhiridzo netsvakiridzo patinongwavha malatest patinongwavha nyaya dzakasiyana dzinenge dzichiitika muzuva ranhasi ndichingoriko ku Victorious Family Church kwaProfeti kuda kwashe Jose kunoona kubatsirwa zvakasiyana vana matestimony akasiyana saka nhasi ndinamava ndinawo panapa kuti vataurewo dambudziko ravo ravanga vainaro vachisheyawo zvavakasangana nazvo mukati meupenyu hwavo. Makati zvenyama ino tiri padikana makadiwo isusu tinofanira kuti munotwa mayani Mai Samantha munofanira here Mai Samantha muri yeZimbabwe ngade kuziva dambudziko ramakasangana naro rakakusvitsewo panzvimbo iyo kuti munge muchibatsirwa muri panapa. Makadi muri yeZimbabwe ndakanga ndakadhumwa nemota ndakazvitakura nhumbu ine 4 months pandachikoka kagumbo saka kubva muna October gore rapera kusvika izvozvi ndakazouya kunoku muna August vandanamatirwa naProfeti ndaifamba nemakrashi mairi kubva musi wandakanamatirwa naProfeti handichafambi nemakarashi ndakufamba nisina makarashi gumbo rangu haricharina pandinorwa kurwadza kwaro kana kudi rakabva rangopora. Asi panga pasina hapo zvimwe zviri spiritual ingangori accident yakangoitika chete. Inini hapana chandaiziva nekuti varipo murume wangu andandinaye anoti ndakapinzwa murodhi nemhepo yainoda so inonzi chamupupuri ndo yakandivhiringidza kudai ichibva yandipinza mumota yangopararira pandandiri saka kana nanhasi kana ndakarara ndinorota ndichitorwa nenjuzo pamwe pacho ndotomborota ichindibikira sadza pamwe pacho ndinorota mishonga ichindiratidza mishonga zvoti mwana wandakatosununguka wandinaye izvozvizvo ane 8 months ndakamusununguka ndiri ndega. Kana muchiti makamusununguka muri mega mukuedza kuti makamusununguka sei yatotsanangurirai mhuri yeZimbabwe ndida kuyatsonzwisisa. Ndakanonyoresa musi wa1 March vandazosununguka musi wa2 kumanheru kuma12 ndo pandakatanga kurwadziwa saka baba wamwana wakanga wasvika kuma12 wachibva waikubasa wachingosvika ndo pandakatanga kurwadziwa ndichingotanga kurwadziwa wabva wabuda wachitega ndinotsvaga mota pawakabuda wanotsvaga mota havana mota yakamira kana panext pandogara vanhu vepo havana kana kuvhura gedhi saka iwo ndakava ndangotanga kutosununguka mwana ndakazotuma mwana wacho muhombe wandinaye kuti chenaono vati vadzoke ndaane mwana. Nga zvinoshamisa asi saka zvese zvinonzi pane zvinozochekwa makazvifambisa sei? Ndakacheka ndega. Makasimba yaye strong woman. Aiwa muri Zimbabwe ndofunga ndo dambudziko ranga vainaro ravasheya nemi saka at the end of the day chatichida ndechekuti vanhu vange vakasimba vanhu vave nefaith kuti kana vachinge uina Mwari zvinhu zvese zvinofamba zvakanaka. Aiwa da kutendera maine nguva yenyu yamatawana panapa kuti taure nemi tichidiscusawo nemi muchiudzawo mhuri yeZimbabwe dambudziko ranga mine ane zvamakasangana nazvo. Ndinokutendai kana neniwo. Mwari wakuitira zvakanaka, Mwari aramba achikukomborerai. Tenda.